Kweduno kweduno mabuja tauya no nau dzoma noko dzanyasi zvoro chipiri mumwedzi wagunyana totanda ipapa tikweringa mazuwa makuma nomwe nomasere ayo Jomuzoni timba noabiache washindorimo mujere wakomana pakanyangaritsapo tikaitione kuti zvinenge zvakamira sei munau dzanyasi Prisira makanyara chigumba ari ndiye mukuru wozeki aita tsaona nyasi tikutorwadziwa kuti motika yapararayo hurumende yakufanira pokare kutenga imwe motika apa inge iri motika svinu svinu iyoka marendi kuruza akati kuuyaya wakomana zvinoita kuhwadza apa vamwe vari kubudika muvhidhiyo ari kuti ndiye akonzeresa motika yacheyo kuti paite tsaona panga pakanyangariwa nokutoti pavhiringika nogonyeti chairo zvaitika chaizvo zvati zvabudika banhu mapurisa kuti zvii zvanyatsa kuitika charamba yedu takandoringa uku weZambezi River Authority wagotonyora ipapa kuti wakomana wakomana gungwarirai tichakudzimirai futi pokare gwenya romagetsi riripo papa kariba papa wozambia wakatogara wanyepa wabiyawo kutoti zuva rochigumino ina mumwedzi uno rikasvika kuripe kana chimwe chaitika taakutodzima kudzima chaiko mumagetsi anobva ipo pakaribha papa kuno pakanyangara kwai pasara zvikamu zvisere basi kubva muzana zvomvura kuti inokwanisa kugaya magetsi aunobva waona kuti taapa manyongori izvozvi wezesa wari kuita hawo basa rokuneneredza kusungirira hawo makambani agara achibhadhara magetsi paizvezvi taakuwaisira mamita wekuti wanitanga wajusa zvatinondoitawo mudzimba dzedu zvi iwo maindastiri warume pakanyangaritsa chinotohwadza kutoti wamashefu yoanosiyiwa achindoita madira acho jina paribe kana anobhadhara wachindosiyiwa wakadaro zvavo paribe anodzimiwa nokuti wanenge wachingonzi mashefu zvinoita kuhwadza ipapa wamunangarwa kugara kwavo mukati moutungamiri hwenyika kuri kuda kunzi kuitiwe manje kwaakunzi kwaizvezvi ngakuchereketiwe noyo matunhu madistrict pachirungu unobva waita kuona kuti pakanyangaritsa weherald wagotobudisa kuti kubudilima wamunangarwa wanzinga wagare hawo pachiribe zvimwe zvokutoita ipapo apa iwo kuchina kwawanga wari kuita katombokanyaya inowamo wekuzimbabwe wari ikweyo wabva watoti muri kuzviziva ndakazvireketa kuti ndikuzvidaba zvokupinda pabumbiro romutemo pokare kuti tiri paze tiite zvokuti ndipinde pokare kunorekai tizvione kuti zvinoramba zviripo chere kana kuti kureketa komunhu akateya hache kwaino vamwe inoziva kangwena kukweva jira ichisiya munhu pakanyangaritsapo rekai tirambe takaringa kuti zvinopera zvakaita sei iwo wamunangarwa kuchinako waita kunyadzisa idi kuraridza pachena kutoti awa ndokumuhwehwi kuti ndopa munhu nokutoti ipapa wanga waribe kana umbosangana nevakuruwo chinawo kana nanyasi mapikicha yabudikapo panga paribepo wari kusanganawo nevakuruwo china zvinotohwadza wanhu wanga wari kuona wanga wari kuenda kuona munoona kuwanhu kuribe basa kwakaita machairman matunhu provincial chairman wakomana munhu wapuresident kuita kuzviita kuzvitakanura kusara uri wakaita kunyara kudaro zvinova zvaita kunetsa kuti chii chaizvo uku moringa wabiyawo waramaposa wakasvika kuchina nozuro nyasi chaiye wanga wava kutoonana naXi Jinping mutungamiri wechina eokam ndokuti vanhu vari kuziva icho watekairira kuno kwedu aidi tongombeya Kembo Muhadi arikoiko kuIndonesia kumusangano weIndonesia Africa Forum aidiwa kuroma Africa wanoita kunyadzisa chaiko kanyika kandofungidzira kuti inini ndikuda kutiitawo musangano wekuti ndiunganiwe nevanhu kaakutodedzera changu ndega Africa Forum wotoona vanobva vakwira vachimhanya vanozvida fani zvokutekaira vachienda kunyika dzavamwe kuoringa nokunakiwa vachiona nyika yakasvinu svinu hwii kuti waite nguva yekufunga kuti toitawo sei kuti tiitewo nyika yedu iitewo zvakaita izvi unobva waita kusaya pokuringa idi rekai yedu tirambe takazviringa hurumende yabudika ipapa ichireketa kuti yakaseenzesa bhiriyoni romazigi kunadzira mugwagwa yenge iripo pasadhaki ipapa pakapera sondo wakomana zvanga zvavhundutsa vanhu
kuti pakasenzesiwa bhiriyoni nomazana manomwe omamiriyoni 1.7 billion US dollars pachirungu. Vanhu vangu vavhiringika kuita kutemeka mupazi kamusoro chaiko, nokuti zvaita kunyangariwa kuti ufunge kuti papinda bhiriyoni chairo wakomana ndopapi. Ipapa apa kwatoburika kutoti iro bhiriyoni romazigiriri paindo mari yese yange yakapuwa kabazi rohurumende iroro. Kuno watopedza rese apa basa richiri kundoitiwa. Kureketa kutoti izvezvi wakutosana kukwereta yamangwana yawachazopuwa mangwana. Regai tirambe takazviringa. Muchazoona zvenyu kuti makambani akapuwa basa iwaya daita wakuno zvinhu zvomakambani ekwedu zvakaitiwa chiwande wande kamu, daitaziva kuti mpanani waridzo makambani iwayo. Wakomana, maitiona zvimwe zvinotonyadzisa inyi. Regai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaburikamu. Mapurisa ari kupinziwa mushishi kureketa kuno nokuti wakasiya mumwe mufana nomakore gumi nomanomwe Sabelo Dube achirumiwa nombwa kamu kuKenworth iko kuMatabeleland. Pakaita kunyangariwa apo, kwaiwo ndakatochema kutoti imi gore randutsirai mbwa dzenyu uyo wakatoti imborumiwa mbichana. Kuno akabvaruriwa tsapfu dzese dzi zviri kunyadzisa, asi wakamurumisawo. Aiwa, wakutopinziwa mushishi pokare nomapurisa achabhadhara kubhadhara kusvinu chaiko. Charamba hedu takaringa kwainoperera nyaya yacho. Kuchinoi, magweta anoita kodzero dzevanhu Zimbabwe Lawyers for Human Rights wabatsira kutoti wanhu gumi nowana wokukariba waye wangu ari mujereko mazuva makumi matatu nomatatu 33 pachirungu wapuwa bhero kureketa kuno. Tikuramba tichitenda tichifara tichiti izvo zvisvinhu dai zvaenderera mberi chaiko. Toramba tichizvitenda tichizvira kuti watakanihwe nomhosva nokuti paribe kana mhosva. Apa kana muchida kuona kutoti ndo kusenzesiwa kwomutemo kuita kuvhiringidza wanopikisa hurumende, chiningai muone zvagoitika. Pakapera sondo papa iko kachadhunga kakasungiwa kachinzika kari kuita mutsepwede papa kumapurisa kakarowa mupurisa. Vakasungiwa vakaendesiwa kudare zuva ribodziro vakatopuwa bhero remahara unzi chindoenda hako wozobenhuka kudare zuva rochimakumi mairi nonhanhatu. Unobva waona kuti mabuja tiri pamahwani. Ipapapa ndopamunotoona kutoti dai anga ari anopikisa hurumende kundonziwa mara hako mupurisa hwii kumurova kundomumara kana kumunangidzira akagumwa kudare. Jeri chairo chairo unotombopikira mwedzi. Chiringai wawo zvaunoita, idi kunanzva nako dzakakora. Rekai tirambe tichiona. Kwai hurumende yeZimbabwe yagotenga chibahwe chinoita matani mazvuru makumi mairi nonhatu 23,000 tons pachirungu kubva kunyika yeSouth Africa. Tirikuramba tichizvitenda izvo tichiti dai zvaramba zvichienderera mberi wanhu vareke kugopfa nonzara. Idi wokwedu uya agoreketa kuti taramba kutekaira nonzara maturazi ari kokoko azere nezvokudya. Dai zvaramba zvakadando wachindotipa tichitenga zviita zvisvinu ndokuti nzara ireke kugoita kufunya chisero munyika medu. Tirikuhwadziwa kuti kwareketiwa kuti mumwe akamboita mukuru wokambani weMTN akambogarapo kare agere hunde pakambani iyo Eskom kuSouth Africa. Sifiso Dabengwa kwai wapfa. Mweya wachedai wazorora murugare. Kwai avhiringidziwa neiyo kenza yakati kuuyai pakanyangaritsa, asi tiri kuramba tichindoti womhuri ngavanyaradziwe. Tiri kufara izvezvi kureketa kuno kwai zuva rochigumi nonhatu mwedzi uno kuchabuditsiwa firimu rokupedzesera rovarume vatatu vanoita The Grand Tour vakambotanda vari kuita Top Gear. Jeremy Clarkson, Richard Hammond na Jeremy May. Tikuramba tichitenda tichiti aiwa wakaita tusvinu nokutoti yekupedzisira yacho iyoyi wagoibuditsira kamuZimbabwe muZimbabwe medu muno. Dai vakuru vokwedu vari kwasvinu waindovadedza futi kuti imi gouyai tiite imwe pokari chimwe futi chinoita kuti Zimbabwe irambe ichikurumbira ichiritiwa tusvinu kuratidzawo motika dzomuZimbabwe zvikochikari zvese zvingadai zviri kubuda kana nomabhara moto angadai ari kutoita. Haiwa, zviri kunakidza.
kunorekai tione kuti wachazviita sei ipapa, asi tikuramba tichitenda kuti wakafungawo Zimbabwe. Tikaringa mutambo, tinokadewere, abatiwa no kutukiwa kwakaita wakuru wonyika. Akanzi ipapa abva agwidiwa paakuwara zvokuti achatambaba zvomutambo weAFCON iri kuti iri kuuya iyoyi, atove panze. Takambozvireketa izvi kuti iwe kwauri kumwisiwawo, chenjera kubva wagowa newe wacho. Ipapa Woma Warriors waenda kuUganda, ndokwavari kutambira mutambo noCameroon, kaiti goramba rakalinga kuti imbani achahwina. NoZulu Highlanders Bosso yagojiwa nhai minoafanawo Highlanders yabenzawo ZANU-PF. Zvinohwadza izvi. Apawo Dynamos ikagohwina noChegutu Pirates nokabodzi kwa 0. Wange ikahwinawo Jija huku veChicken Inn nokabodzi kwa 0. Tikaiti rambe takaringa kwazvinoperera. Tikapinda muSouth Africa tichiringadzo pasi rese. Ipapa kwai FNB yabatana noPick n Pay. Izvezvi waakuti vanhu wavo vanokona kutenga chingwa chomasende omari yomuSouth Africa makumi mapfumbamwe nopfumbamwe 99 cents pachirungu. Idi mabuja. Izvakanaka izvi, zvakanaka dai zvaenderera mberi. Apa kwai mhuri dzinogara kunzvimbo yoQebeka kuSouth Africa kwo kuEastern Cape. Kwai dzaakutosha izvezvi kuita nyakwa pachena, nokutoti kwai kuna ana Tsotsi Magororo wari kubva auya kuita homapfene kuuya kooti ya wakabata pfuti woti ya Maria Badawa iye kuti munhu wenyu apfai gotipai kuno imwe yacho, imi mosara unoshoma moti pazhinji yacho. Idio ngozwano iziva bavanhu wavo. Dai zvaitika kwedu izvi munotoziva kutoti paribo vanhurara rimwe zuva. Tikaiti rambe takazviringa. Apa kwai mubi yedu Ralph Mpita anokona kupitidziwa ipapa apa, nokutoti kwai makawa aita kumuunganira manji kuti achibisiwe ipo pakugara hunde pakambani yo MTN. Tikaiti rambe takaringa kuti zvichaperera papi, tinenge tikunyepai. KuZambia kwai izvezvi magetsi ari kuita kienda, kwete kienda basi asi ari kuita kushanya kumbenhuka. Zvaagoita kwedu zviya pai kuZambia pakanyangaradza, pakunyangaritsa pari kutoya maawa matatu chaiyo dzimwe nguva. Ndokuti nzara chaiyoko pakaita kunyangariwa mabuja. Ngaitirambe takaringa kuti zvinopera sei. KuUganda kwai kuno mapurisa asunga vamwe vabvana vangu vari kutekaira vachiri tikuratidzira wakaita mupusu. Vanhu wawa idio rekaiti rambe takaringa kuona kuti zvichapera sei, asi muchazotoimbwa nyaya yacho kutoti vanokona peno vatokubiwa kubiwa nemapurisa. Izvezvi ticharamba takazviringa. KuNigeria kwai Matsotsi Gororo vanosenza vakawanda padandemutande vachibira vanhu vabatiwa izvezvi vabuyawo kuno Interpol. Tikuramba tichitenda mapurisa anoita zvinhu zvakadando, ngavarambe vachiita kusenza chaiko, ndo zvatinoda izvozvo. Apa tikaringa imwe nyaya kwai nyika yoTurkey yagokumbirawo kumana yaita kugwadamira BRICS kuti ndikudawo kupindawo muboka renyu vakomana, ndikudawo kutamba nemi, ndikuchadaba kutamba ndega. Tikaiti ringe kuti vachabvumiwa chere, pokare kuti vanobvumiwa zvarini. Uku kuBritain kwaiwa gotoro yehwamanja nevazhinji kuti nanahasa humwe bana hwi pawareketa kuti taakumbomisa zvimwe zvombo kuti zvireke kuendesiwa kunyika yoIsraeri. Rikaiti rambe takaringa kuona kuti zvinoperera papi. Kaatikidzwa kanyasi makazviona zvagoitika. Idi hwendo huno teni hagi achahaga kusvikira zvanaka. Rikaiti rambe takaringa kuona kuti Man U ine zvaichazoita chere kana kuti ndokutoita kupera kwayo, kwokuti tinenge taakutozoti takambofara. Asi hwendo huno pano manyongori chaiwo. Tikaiti rambe takaringa tiri ipapo mabuja. Tagumira pano, ndini wenyu Mhandu Wehonhau.